Iwe usada kuti pumukira sina kana basa rese apa. Newcastle iri kubvarura matimu kwese tuyatuya twaunoziva tusina kana basa rese iri kuita kuputitsa waiziya. No. Usandudze kuti timu iri muEnglish Premier inotamba soka. Isoka ipi yavanotamba iyoyo nhaiwe? Ndokune bhura rese kamujama. Newcastle zvenguva ine ritoda musoro womunhu chaiwo zvekuti ipapa mukatoita zvekutambaka yakatononyundura iyefa takaenda maiziya. Teddy CK, madi kusiyana nenhau dzebhora idzi taenda hedu kumba. Asikana dai matuwasiya henyu mukuti mungavagonere varume ivava kana vachinge vadzitanga nhau dzebhora idzi. Haumbofa wakavagona. Pati zvinobatsirei naimi? Nekuti kunotambwa bhora kwacho ikoko havatombokuzivei kana kawani. Ndimi munenge muchinesana kunoko. Ivo vari bhizi kuita mari havo uko. Zvakaoma asikana. Tete handiti ndozvandaimboedza kukuudza here pai kuti bhora haridi kupinda nemwoyo iri, but maitondiona kunge ndinopenga handiti. Munodi kungoti munhu nemunhu osapota timu yake yaanoda, morega kuitisana naro. No baby, let me teach this guy something about soccer. Unoona chichikombera. I was in Australia for a quite long time ka. Unoziva here kuti maplayers mazhinji ekuAustralia anotambira kuleague yekufrance uko, kuna PSG nana Monaco uko. Ndosaka kandiri kukudza kuti you can't compare soccer yekufrance neyekuEngland. Iwe usada kuti pumukira sina kana basa rese apa. Koungati iko hamuzive soka ka. Ndozvinonetsa rakakwenyu kuno kuAfrica ka. 1, mari yedhata munenge musina ka. 2, kuti mutoona bhora racho ka munotoenda kukabhaba shop munobhadhara madhora kakuti muone match. Manje isusu on the other hand ka kuAustralia kwedoko tinotoziva ka kuti kana kuine bhora ka kutongotenga matiketsi totoenda ka kumatch. Unoziva here kuti pandaidanana nemwana wameya wekuMelbourne takatombotravelera from Australia to France ka just to watch a soccer match. Nhai baby, zviri necessary here izvozvo? Isusu takatanga kutaura dzemax munofara nazvo here apa? Munobhowa apa? No baby, stay out of this. Iwe chikombera, ipapa pandikakubvunza kuti Ten Hag anotambira mari, do you even know? Harisiriro bhora iroro mujama kana ndiri kutaura. Ndiri kutaura kuti zvenguva ino yeNewcastle iri kupondera madinga musaga ka. Izvi zvana Ten Hag zvava kutaura zvatoo zvako naambuya vako izvozvo dhemeti. Okay daddy, that's enough. Handeitoni. Iwe kwane wanzwa ka. Usati tomboda kuda undipumukira zvisina kana basa rese wazvinzwa ka. Hausiriwe here wandimanikidza kuti handei kudheni kweshamwari yako uda unoona shamwari yako. Inini rutofunga kuti ndandagarawo ndichitoda kutouya here ukadheni kwekamufana kechitsaga-tsaga ka. Handiite izvo zvanditambe nemapenzini. Iwe hauzive bhora iwe. Handina kana 1 chinhu chandinotaura newe ini. Ndozvinokupa kutangira pakubhadhara school fees usina kumbobvira watenga mapamba. Totokuti kababa Haaland. Apa Haaland wawakaziva wa grade 1. Vamwe vanhu soka. Imi tsagamanimi indava kana muchida kuwanyira mudhorofiya imimi zvekuti imi makarora mukadzi airarana kulemani yake nemwana wake vachichinjana. Takambozvitaura here isusu kuAustralia kwenyuko makadzoka muchikabira, but makambonzwa tichizvitaura here? Ukwane wewe dhemeti. Baby handei kani? Budai mba mangu tuone mbwa dzevanhu, budai mazino anenge empiti. Baby, ndibati, I don't want to kill this African dog. Handei kwakwe itaya unolavha iwewe. Handikukwate nini. Baby handei ka zvaendwa izvi. Kufukafa kana kufenda zvakangofanana izvi. Dhemeti.